aripi mukomana kwanza ari panze ari kuti iye ngachikumbira kuti ndisabude pasocial media mari yedare racho chaiyo chaiyo unoziva kuti nyaya takaita rini mambo patakamuti orit unozoya rini akati musi wa27 ari kuuya nyaya yake manje ndekuti arifungira kuti kadzi akagadzira kwai ndakatanga ndikupinga mujecha ndozvaanotaura ndakati mukomana chagare pasenti uri kuri aripo because mukomana uyu kaona 2009 akaitisa mwana pamuviri ari musango vakapinda mujecha papane magumbezi here pasi pakavarara mujecha machimama mapane chi mujecha angari mumba angari musango ari kuti iye paakarara nemukadzi akanzonga abairira mujecha jecha moza cheve asi muri mumunhu mama ane chicha halo ndokonera mama ndi 10 minutes ndiri mudari ndikuda ndikataure nyaya yangu mai yakaenda kwachifi ajina vakazoti akazizo inini handina mhoso iyane mhoso handiti kwachifu nyajina achibva aramba handiti achibva aramba kuti nyaya kwira bhazi unzati nyaya yangu yanodini inotonga zvakanaka saka ndakudini ndakuendesa mberi chotesoki hapana problem iripo nyaya iripo 2009 akaitisa mwana mupamuri hamene kuti vangari kupi kana vari musango kana vari kupi abvaenda for 11 years isikazi kuti ari kupi 11 years iye mukomana uno achibva aenda for 11 years 11 years angari kupi ari kuitei panze ipapapo vochiuya achiti ndakafamba kunanga ndizvo zvinofamba mumwiri mangu inini zvochiwanika samwana mudonyoka handiti pfuma konganga iyoyo kungaitonoonyanga chakazi iwewe musha wako ndiwadini wakonzera izvi akanditi izvo mudzimai wako wakati izvo hauzofa akabata mwana maoko saka ndine mwana wangu airi ashaika saka yacho itonetsa because inini ndabva kubulawayo ndatamarisa kukwereta kuda kubulawayo kunoko ndicho nyaya yake yezo zvachaaati budeni makaenda ikatobuda ndotabatsirikayakamambo tiri tiri kwenya jina wamurehwa yakabuda nyaya iyoyo